Unoshanda pa service station? Hongu umunhu wari. Donditishe. Aiwa. Inini kunditishe manje. Aiwa. Munozoti ndakanzishe ndotanga kuona ndapa musoro pevanhu vese so. Ndandizishe. Amaya. Vanoziva kuti handisishe. Kana vanoti Freda asvikirike veve. Naye handisvikirike. Amaya. Zveflambo zvezve kudhara kwandiri. Maybe ndichatozoti kana ndati chemberei. Kupfuura ipapo. Ndopa ndichazodawo kuita flambo. Parishionary ngaimbovaka chechi. Eminofunga dai ndaita flambo ndisingaiti here. Kana uda flambo kana kuhaya kana zvimalimo unogona kuti zvaya uchisvika uri mulimo so. Unachikanda maruva. Wapedza kutenda yobva yapupurutswa nemhepo. Ndakaimbovaka first. Kuuya nelimo ini ndichipinda mutende zvondibatsira izvozvo. Ndakainongoita nereka. Now mukoma chii chiri kunetsa pabasa pako? Pakashayika mari munhu waMwari. Ndiwo wakabaya? Ndaive ndiri paduty musi wacho. Asi inini ndakazongoerekana ndakunzi hapana mari, pane mari iri kushayika. Saka iko zvino ndakatombomiswa ndakatogara kumba. Utori nehearing inofanira kuenda? Hongu mangwana. But maoko ako akachena? Akachena mamwe waMwari. Obvo waratidza kakuti timaone. Shuwa akachena maoko ako. Akachena zveshuwa maoko ako. Muroere maoko. But chiona manje kuoperata kunoita Mwari. Zvaita kuti usake pano asi zvandodawo kuprofita. Izvo zvemari izvo ndeimwe nyaya because hearing yatonzi cancelled. Because Maria yatowanikwa kudhara iwe uri pano. Kana yawanika ndotenda muMwari. Kana ndati yawanikwazve ndo pandingati yawanikwa isina kuwanikwa here. Diya nhoye zvambodini? Ndotenda Mwari. Now kuwanikwa kwemari nekushayikwa kwayo zvanga zvimuurongwa hwaMwari kuti iwe umbosvikawo pano. Umbonzwa tichikuparidzira. But ndichatanga ndataura zvandofanira kutsura. Ndapedza kutsura panguva inde ndichiparidza wogara. Woteerera ndikuparidzire. Utendeuke. Nekuti iwe zvanzi hauna kukwana. Uri kushayisa madzisekuru ako mufaro. Nokuti wakachengetwa kwanasekuru. But uri kuita basa rokudana nevakadzi vanasekuru vako. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Nezera rako uri kutemesa musoro varume vakuru. Vari kushaya zvekuita nenyaya dzako. Kuti nditi une muti mukanwa wekusarambwa nanagogo. Kuti nditi une muti mukanwa hazvinonetsa. Wakatangira kuna madzisekuru kusvikira wakutorera vaning'ina vako mukadzi. Izvozvi une muning'ina akashayika nenyaya idzodzidzi. Watch this. So in the realm of the spirit. Tendeuka. Zvemari ndiMwari wangaida kuti ungouya kuti umbosvika pamberi pangu. Yambira andoda kukupa. Kune muMwari utoziva zvako medzi dzako. Ari busy kuenda kunoisa mudzimai wake rinyoka.
Vamunini munofa mine masvosve, munofa mine majuru. Ende munogara pasi muteerere nchiparidza zvimwe mungasiye mabasa enyu.